Makadi ana baba nana amai. Makadi ne mutsa wa baba Johani. Ini ndini baba Devruji DVD ndona matira pa Kempton Park ndichigara ku Goromonzi. Ndini hokwe dombo spenda matare slippery rock chibwa chitedza. Dombo rakavanze nzira seShirimani. Mukomana wedare raMambo Jacob anomhanya mumusha weCape Nejia. Ndati ndimbouya paEya mumbondiona uso. Ndichiisa utsanana nejekeso redare raMambo Jacob. Izi akati chichinamato inzwisiso nejekeso neutsanana. Saka ndisu vaprofiti veBethlehem, vana veDombo Shava. Saka tiri kuti ndinokukwazisai nemufaro ndichiti makadi mese kumativi mana enyika. Vazhinji vanoti mudhara toda kuti timuzive mudhara anotaura achiparidza dare raMambo Jacob. Ndini ndauya ndati pfe. Ndona muri kungondiona. Tini baba Devruji vacho hokwe dombo. Kana maona ini maona denga renyu. Mauya kuzonzwa Sweden high deep widro yemuteuro. Ndisu tinofema kagore mbiya yeropa mbiya yemugongoma ebaba Moses. Vatauri veBethlehem chivambiso. Tiri venhaka yezwi nhaka yedare. Tiri venhaka yemuteuro weSefa seBaba. Isusu ndisi vana Benjamin Ephraim Simabi. My Ben True Began. Tinodada nedare raMambo Jacob rakadzika mukati meropa. Tiri muti munyoro muIsraeli. Spenda matare Jacob. Saka ndati ndimboonekera ndimboti pfe zvangu mugone kuona uso ndo zvandiri izvi. Ndatopa zvangu kunoshandira vanhu panze apa. Tinogara takapfeka zvichena. Tiri hwai yemakumbo maviri. Handisi mbudza, handiti me, handiti brrr, handisi hwai yemakumbo mana. Ayo. Ini ndiri spenda matare slippery rock. Ndiri chibwe chitedza. Ndakapiwa moyo wedombo. Uye ndiri hokwe dombo. Handisi hokwe yechimuti ana baba. Hokwe yechimuti inoora. Handisi hoko yesimbi nokuti inetangura. Ndiri stone pack. Rockstone inini. Ndini chibwe chitedza. Ndiri hokwe dombo. Spenda Jacob. Kana maona inini maona denga renyu zvenyu zvaita. Saka ndinodada nezwi guru reBethlehem.